Judges chapter 16. Judges, Samson. So Judges 16 from verse 25. While they were in high spirits, they shouted, "Bring out Samson to entertain us." So they called Samson out of prison, and he performed for them. When they stood him among the pillars, Samson said to the servant who held his hand, "Put me where I can feel the pillars that support the temple, so that I may lean against them." Now the temple was crowded with men and women. All the rulers of the Philistines were there. On the roof, there were about 3,000 men and women. They were also watching Samson. Then Samson prayed to the Lord, "Oh Lord, remember me. Please, God, strengthen me once more, and let me with one blow get revenge on the Philistines for my 2 eyes." Then Samson reached towards the 2 central pillars of the temple, pressing himself against them, his right hand on the right, his left on the other. Samson said, "Let me die with the Philistines." Then he pushed with all his might, and down came the temple on the rulers of the people with it. Thus he killed many more when he died than when he was alive. Murumononzi Samson yaenda ndibate ndekuti zvanzi wakauraya vanhu vazhinji mukufa kwake, wakauraya vanhu vazhinji kudarika nguva yaakarwa akauraya vanhu achiri kufamba. He killed more at his death more than when he was alive. He killed more, wakauraya vazhinji kudarika nguva yaaifamba achiita zvaanoita. So ndofunga pano munhu wese unoda maresults akati kurei kana zvinhu zvizhinji muupenyu kudarika zviripo so far. Handizive kana pana ari satisfied kuti zviripo am okay, but chandinoziva ndechekuti we still want, Bible rinoti we move from glory to glory, from faith to faith. Saka chauri kushuvira kuti dai Mwari wawedzera, dai Mwari wawedzera. Scripture yandaverenga ichatibatsira kunzwisisa kuti vanowedzera chirudzii nguva zvaita sei, wanamata kuti kudii. Nokuti kana Bible rabuditsa pachena kuti Samson wakava nemaresults akakura kudarika nguva yaaifamba achiita. While he was alive wakauraya vashoma, but at his death parufu rwake he killed more. Ini ndaitarisira kuti aite zvizhinji when he was alive, but pano is the opposite. Wakauraya vanhu vazhinji munguva yekufa kwake, which means kufa kwake kune nyaya nokuti kwakonzera maresults aaitsvaka asati afa but achiwana ari mashoma. Warandibatsire patsamba iyi. Murume rekandipa background, murume anotaura nezvake unonzi Samson. Mwari vakava necovenant naSamson yekuti iye akachengeta bvudzi rake, Mwari vachamushandisa mumabasa anoda simba rake kuzoitawo basa raifanirwa kuitwa naamai pamba. So mukadzi waNamani zvapachena kuti nemwanawo haana angamubatsire. Namani ndokubva atsvaga musikana webasa anobatsira mukadzi wake. Vakadzi vari vaviri, matestamenti maviri. Mukadzi wake wekutanga mukuru haana problem neleprosi, munochembedzana muinayo ende haana chaanotaura ko haazvizive ka kuti kune kwainopera. Osa ukapinda chechi isingazive kuti zvinopera unoora nazvo. Mukadzi waNamani even tete vane leprosi haana problem nazvo. Why? Haabve kuSamaria saka hazive kuti leprosi inopera. Saka instead yekuti inopera anenge achingoti baba shingai ndo upenyu ako mungadii. Osa kune rimwe vhangeri rekushinga pachinhu chaunofanirwa kukunda. I told people sometime there kuti kumareni kwatobva kuwadzano kune mushinda anga ane problem yekuti kana achigera vanhu anga asingade kuisa oil zvigero zvake zvairwadza. Saka ukagerwa sokarwadziwa ukangocomplaina bva kuti uri murume mani, shinga uri murume, yeti ndauya kuzogerwa kwete kuzoshinga. So chakandipa kuzoregerwa kugerwa naye hazvino kuti handina kushinga, ndine correct information. Zvigero hazvirwadze, ndakambogerwa nezviri nani mutauni muno.
Saka wese asiri exposed kune zvinhu zvakanaka anoshingirira pane zvakaipa achifungidzira kuti kushinga kuri kudhipa. Takashinga atikuenda kudenga zvina basa panyika pasi pedu vakuru zirai pfungwa yaMwari. Ukarora mukadzi wawinaye uNamani unoora nemaperembudzi rudana rwo but information haana azive kuti leprosy inopera chaanokuziva ndechekuti amisi wani uchiora sapaka zoya kumaka musikana manje kakati mudhara uyu ane leprosy ende amai havavhunduke zvawo ndoriparidza sei vhangeri rinochinja mudhara uyu amai havazofungidzira here kuti ndoda kuutorera murume ndobva vangoti rega ndiende through mama zvikanzi mama makwenyero ari kuita baba zvinopera izvi ndofunga mai Namani vakavhunduka kuti kupiko zvikanzi kuSamaria ndopa vakaseka kuti ndokwanoswera vari kudzoka vakadaro. Namani chakamupa kuramba aine leprosy achienda kuSamaria kunopera leprosy aienda as a commander of army chakazomupa kupora akaenda to receive the commands of the prophets. I'll help you on this one. Problem yako yekuti life yako isa transform inyaya yekuti une title une rank so you are not humble or to listen to the men of God. Why you are a commander, you are a doctor, engineer, and the one preaching to you, I got to find out form 2 or form 4. So that when he speaks words of command, as long as you go to Samaria as a commander, you die a leper. Wrong Bible, not humble yourself before the Lord, and He will lift you up. No matter the title you have, you need to fear God and humble yourself. Now, what in a situation you're in now, as long as you go to the right place, but with your own title, you miss the things of God. And that's the title of God. By the time I know Parizako University, Parizao, my lecturer, most of my students don't go in the meeting here. The got today now I can the certificate form 4 and pretend to go in the foot packet. Why? No, kuti rimwe do for kuanyurisa manotsi. Osa, zvinhu zvamwari so zvinongovhundutsa mari. Ini vandakaita nawo O level pavakandikunda so vaiti vakadzoka paholiday wakuma form 5 form 6. Vaitira dzinza renyu hapana anotsika paizeta bazviite. Mweya woudofo uri kwenyu uri serious amubatsike. Vanga vari right. But pandakasangana naJesu manje. Ivo vakandikunda vakaenda as student vakanodzidza futi ikoko. Inini akakundwa pandakasara ndikasangana naJesu ndakateera as a teacher. Unoteera mani ndo chiyeperwa. Rumanunzi Jesu unoteera chete. Topa nimbiri yake kusumudza marombe ipapa Mwari. Topa ne umwari wese. Ukaenda kupukura Genesis, Mwari hatange zvinhu zvakanaka. Anototanga ataura kuna Genesis 1 kuti nyika yanga isina shape, ine rima, iri empty. Ndopa anoda kutangira Mwari. By shapeless, by empty, by darkness. Ndopa anoburitsa umwari wese. Iwe ndikati kutarisa utori Genesis 1 chaiyo. Hauna chinhu uri empty. Rima zvaro chikuru hapana. Ati unongopinda muna Genesis 1. Woti Mwari ndokubva vatanga kutaura. When God begins to speak, light will appear into your life. So this man called Naaman, environment yaye and is a commander. His rank, yakaita kutatadze kwa kugamuchira the things of God. One king wandiri interested na anonzi na Mwari murume pamoyo wangu King David. Chimwe chinhu wani chaane mukurumbira nacho akusi kutungamirira kujaiva. Mamwe madzimambo ese ane mbiri yekutamba nembiri yekutonga. David ane mbiri yejive. And the jive yake yakasvika pakutsurwa nevanhu vanonzwisisa maranks. Mukadzi waDavid akati kuti dhedha mufano jive muchidaro muri mambo. Oza kune imwe advice inotanga uri kukanselwa uchida kukanzurwa. Zvanzi imi muri mambo mukatambe muchidaro sokupfichuka so. Zvana David difference iri pano pakutamba. Ava vari kutamba zviri kuridzwa pano. Ini ndatamba ndarangarira Mwari kwaakandibvisa. Saka I'm different from others. I know where God took me from. Jive.
kansela uchiri kufunga ndotamba here ndomira here ndombera here. That sometimes you need to be inspired. Nokuti vamwe vanhu vaunoyemura vanotonamata. Just look at the likes of Strive Masiwa. He owns Econet. He's a believer. He only line wasati one handset uchiri kugaya. Kokungonyara zvako. Kuti vanazvo vanonamata kundorambira izvako. Unosara kuti kune vamwe vanhu kuti kugenda kungoenda zvako kutadza kwacho haugone nokuti zvekuchiita kuti utadze nazvo hauna. Ukada kuhura mari yokecha hauna, ukada kudhakwa kutadza kwacho haukwanisi futi. Unongochira mahara. Kubatsirana. So Naaman waenda ku Syria as a commander. Jesus is the Lion of the tribe of Judah. He is also the Lamb of God. Kurati ma characters ari two ayashandisa pari relevant. Akada kubatwa kutaende pamchinjikwa unobatwa like a sheep. Kana Isaiah akutaura segwayana rakangunyarara richibatwa. But kana akuita zvinhu zvake no authority, he stands like a lion of the tribe of Judah. Which means anepa haigona kubalance the character of a lion and the character of a lamb. Tine zvinhu zvatinowana muna Mwari nekuzvininipisa nezvinhu zvatinowana neboldness. Hapasi pese panofanirwa kuva humble to receive. There are some areas you need to have boldness. You need to have strength so you can get those things. David pakutsvaga Mwari waipfugama unamata Mwari. Shall I pursue and overtake Mwari wotitevera? Akutera hazvininipisa anorova sekurova. David muhondo airova. But kana akuda kutsvaga anomupa kukunda aizvininipisa pamberi paMwari. So you must know kuti character inoda kusaka Naaman problem yake. He was a commander. Kusvika palevel kuti nyangwe musikana akamuparidzira kuti mukaenda kwedu Samaria zvinopera. Haana kuda kutora the strategy of this servant girl. Aiwa zvanzi wakaenda kuna mambo wake kuSyria akati ndinyorerei tsamba. Ndoda kunoona mambo wekuIsrael. Yeti kwa Israeli kwacho achaita kuti upore haasi mambo. He is an ordinary man. So ndokuenda kuna mambo ndokuvati handizvigone muri kutsvaga hondo akabvarira hembe dzake. Elisha ndokubva azvinzwa akati aiwa mudzi auye kuno. Kureva kuti akatoudzwa kwekuenda but akaenda kuSiriko nekuda kwekunzwisisa renki dzearmy kuti handidhile ntiwapfano ndoenda kupalace. Mupfane ndiye akazonzwa kuti kune muchinda ane maperembudzi ari kunetsa mambo. Mambo ndokubva azosvikirwa nemeseji yaElisha kuti udzai Naamani auye kuno. Naamani ndokubva auya. Achisvika kwaElisha, Elisha haana kubuda panze. Akangomupa meseji ngaaende kuJorodhani anozvinyika. Naaman wakava nechallenge one. Kwaabva kune murwizi, kune nzizi mbiri kuDamascus. Dziri nani dzaanotoziva. Saka paudzwa kuenda kunogeza, iye ari munhu anogeza, anyatsoona kuti uyu haasi kugona kuparidza. Tinogeza isu kwedu kune nzizi dzakanaka. But pari kunzi ngaaende kuJorodhani anogeza 7 times abude mvura akachena. Haasi kuziva kuti chiri kuparidzwa apa haisi mvura. Nokuti maperembudzi haana kusara mumvura. Can I shock you and help you? Kuprova kuti maperembudzi aNaamani haana kusara kumvura. Tarisa Gehazi paakateera. Gehazi ateera adzoka kuna Elisha. Akanzi wateera zvatisina kunge ndakutuma. Saka maperembudzi anga ari pana Naamani apauri. Kuti maperembudzi haana kusara kumvura. Anga ari mumuromo maElisha. Okay. Kose yapiwa instruction yekuenda kumvura. Kana zvisiri kusara kumvura. That instruction paingodemandwa humility. Nokuti kana uri commander ukasvika paunokomandwa, it's a sign that you are humble. That's why murume Luke 19 unonzi Zakeyo, he was a rich man. Anga akapfuma kuJericho. Saka paakamhanya akanokwira mumuti. Chakaita kuti Jesu aregere kuignore Zakeyo ari mumuti. Zakeyo anga akapfuma aine status achizikanwa. But paakamhanya akanokwira mumuti haana kuenda pamusoro spiritually.
akaenda pamusoro physically, spiritually anganyanya zvideredza zvekuti anga too desperate for Jesus kusvika palevel yekuti handina basa kuti ndine mari ndinoenda mumutoro kuti ndione shasha. Asa ukaona anenge chiyangu ari mumutoro zvinobuda muH metro kuti yarova vakomana fidza ari mumuti vanhu mari wakwire mumuti. Zakeyo paakaenda mumuti naturally akaenda pamusoro, spiritually akaenda pasi. Nokuti pese paunozvideredza God notices you. Ukazvisimudza God resist you. Saka uyu paakaenda pamusoro anga atoenda pasasi. So he went there as a commander. Akadzoka ine leprosy. But paakaenda kunoreceive commands of prophet Elisha, akanzi enda mumvura unozvinyika 7 times. Ini ndiri kuita problem ne 7 times. Ko mvura iyi first time haishande, second time haishande. Why 7 times? Zvoita zvekuchipatara ka kuti 2 makuseni 2 masikati 2 manheru. Ko kana achishanda kwarova ise kuseni. Iwe uzvifunga kuti ngoti netsa kungwari kukabira kusenesa. Jordan River, rwizi rwechiprofita. Why? Nokuti Jesu paakauya panyika ndoko akaendawo. Saka Elisha paari kuti kuna Naamani enda kurwizi Jorodhani, ari kungotenda kuna Jesu. He is a prophet. Paari kuona river Jordan, ari kuona Jesu ariko achinyikwa naJohani. Kuna kuti Jesu paakabuda mumvura abhabhatidzwa naJohani, denga rakavhurika, mweya mutsvene ukauya paari. Mweya mutsvene ukauya paari. Saka uyu paari kuenda kumvura achinozvinyika achibuda. Zviri kureva kuti paaenda murwizi richauya Jesu, raachanyikwawo Jesu achibuda, denga richivhurika. God will always answer you through Christ. But uyu afungidzira kuti inyaya yerwizi, saka ari kuresista. Nokuti kwaanobva kunonzi zidzi nani. And I'm going this way, but let me finish with Samson. So Samson ari muchechi nechimwari chinonzi Dakon. Saka hanzi pane kamukomana kaakari so close, ndoka akakumbira akati shamwari ndibatewo maoko angu ndiperekedze pane mapillars 2, macentral pillars 2 akabata church. Ndakuudza kuti Samson is the shadow picture of Jesus. Jesu achiuya panyika unofanirwa kuenda pamuchinjikwa nega. Alright. So Samson ati ndida kuenda kunobata the 2 pillars of this church. Ruoko rwekuright ndokubva rabata kumwe, left ndokubva rabata kumwe. But as a picture Jesus on the cross is the same thing. Ari kupa upenyu hwake, but paari kupa upenyu hwake ndo paari kuita basa rakakura nekuti vanhu vanga vakafa muna Mwari vawane upenyu. Jesu pese paakaparidza akabatsira vashoma kudarika paakafa, akabatsira Jesu. So Samson parufuro rwake akabatsira vazhinji kudarika paaifamba. So Samson ati kune kamukomana ndibate undiperekedze pa the 2 pillars. Remember, Samson is a mighty man, ane power, Mwari vamupa power, but he also has wisdom. Ndekuziva kuti nyangwe ndine power, but vision matters. I need somebody who see. I need somebody who can help me. Problem yangu itika ndechekuti kamukomana kanoona kadiki pana Samson. No challenge nemachechi anasi. Vanhu vaMwari vakuru vari pawo vane power, but grace dziri prophetic according to the scriptures. Bible rinoti Joel 28, I'll pour out my spirit upon sons and daughters, they will prophesy. Vakuru vacharota hope, but vapfana vachaprofita. Kuti ndo vachapiwa ziso naMwari, havasi kupiwa nokuti vanonamata stereki. Zviri kungoitirwa vafana. Hazvina kuti ndemazanopedzisira vafana vachanamata zvekuti vachaprofita. In the last days I pour out my spirit upon sons and daughters, they will prophesy. Saka church ine vakuru vane knowledge na information inonidhawo kubatwawo futi maoko nevafana vaakuona kuti Mwari ari kudei pai chechi uda kuitwa. Challenge yatinayo ndeyekuti vakuru vari kuti chechi takabva nayo kure, vadiki vari kuti toda kuenda nayo kure. Saka pane vasvika nevaruda kuenda kutonzana. So this man called Samson, akabatwa ruoko nekamufana. Ukaenda kumusha ndo picture yevanhu kana vachirima munda. Kamufana ke-grade 4 vanotungamirira dhonza remombe. Dhonza zoti nemakore mangani rine power rakadii, but haritenderwi kufamba mumunda. Unotsvagirwa kamufana kasina power. Vakanoenda kumberi kwemombe. Zviri kunzi kudii? Zviri kunzi tsano makasimba but hamuzivi kwekuenda uyaikuno. So you see, it's good to have power, but it
direction matters most. Usabe powerful in wrong direction. Usabe powerful in wrong direction. You mess things up. So Samson alikutoka come komenda kadiki. Ndoba recommend about the two pillars. Roja itakutari dire kunamata kuti Mwari tipei maziso. Nokuti kana maziso atoripo, you need to humble yourself to be led by somebody. Ukaona mu life usina munhu anokutonza, anotsura upenyu hwako, anotaura mu life mako, uchiziva zvese, usina munhu anokuudzawo zvekuti uzive. Hauna marugeti. Amen. Aya. Jesu achiberekwa panyika mwana wa Mwari. Mai vake vakava pambiri pamweya mutsvene. But Mwari havana kuti Mary abereke Jesu kana Mary asina murume wakudana naye. Why do I a father figure on the ground? The importance of Joseph iri pa calling ya Jesu. Jesu ari kuya kuzofira vanhu pamuchinjikwa. Muchinjikwa chii? Kurovererwa pazvipikiri. Wakaiswa pamapuranga wakaiswa zvipikiri mumaoko. Keria ya Joseph chii? Muvezi kudhila nezvipikiri nemapuranga. So for 30 years Jesu wakashanda na Joseph. Zvanga zvine value yazvo. Why? Nokuti for 30 years experience mucarpet shop. Unedheira unozvova nesando. Unedheira unobayiwa nechipikiri. Unedheira unotakura mapuranga. Saka Jesu kana akainga kuzotakurwa pamapuranga nezvipikiri. Kureva kuti for 30 years ane experience. Saka chizonzwa ari pamuchinjikwa achiti baba varegererei nokuti ndisiniya. There was need to have a father figure on the ground. Despite it is called Jesus, the Son of God. Mwari ane my instructions aitopa Joseph nokuti Jesu aiva mucheche. But my instructions aipiwa Joseph aitirwa Jesu. But Mwari wangu asingataure na Jesu. Matthew chapter 2. Mwari vanoti kuna Joseph through an angel. Torai mwana mutize naye muende naye Ijipita. Nokuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Havana kuudza Jesu message ya Jesu. Vakaudza Joseph. Baba nyaya yenyu yakataurirwa muPeter. Akamufushira pasi. Next time akaona maHebrews achirovana. Nakati ndo pakatangira honde machecha. Zvakanaka kuti ndikubate kana chitukana nemunhu wokunyika concerning zvinhu zvaMwari. Manje kana muri machecha ari kushaudhana panonetsa. Nokuti tinotenda Mwari mumwe chete. Moses fight yemuIjipita nemuHebrew anopindira. But yemuHebrews chete inonetsa. Ada kutoti abate. Zvanzi munhu akati wajaira kuuraya. Brati Moses haana kutiza maEgyptians. Akatiza vanga atumirwa. So that time said akatumwa mulash mako. You are the one chasing my way. Haana kutiza maEgyptians. Akatiza vaHebrew vanga vati kudi tinomuudza Faro wajaira kuuraya. To me, murume uyu habatsirike nokuti ndamuziva. Chaita kuti murume uyu azive kuti uri mumwe wenyu. Moses akarora nezvibhagera. Not in case. Fight yakampa mukadzi. Fight. Kureva kuti kune imwe fight iri paside but iri yako. Vakaona vakomana kumbariro. Wakagara une grocery rako uchida kuenda kumusha paHorita. Vakada kunyatsa kubira anonzi maconman. Conman negefa zvakasiyana. Vane vanoita baiginya. Aiwa hasi maconman. Conman anoti vanouya vari 3 une grocery rapa. 2 vanorovana pakona. 1 umira paside pakwa. Iwe haudiwo fight uri munhu right kana. Uri musadaro munokwadzana kana. Kamba ndoda kurohwa grocery zvako. Unotozona fight yapera kuti ndakuona. Unorohwa paside. So Samson had this understanding. But there are times that God will bring something towards your life, but you end up aside. Elisha aipfura nepashunem achienda kwaaienda. Zvanzi mukadzi wepashunem ndokubva aona kuti murume anopfura nepano munhu waMwari. Elisha kwaaienda kunobvira kwanyorwa. Pakanyorwa ndopaaipfura napo. Why? Paaipfura napo ndopaakasiya miracle kwete kwaaienda. Kuti zvaMwari zvinogona kuuya kwauri ukashaya chinhu 1 pazvinowanikwa nekwazviri kupfura nako nekuti vane meso emweya. Pashunem ndopaakasiya mwana uko aingoparidza achivasiya vari bhareni. Vakava nemamwe maonero zvinhu zvaipfura vakadiscover kuti ndezvavo. Ukafungidzira kuti Mwari vanga vauya kumba kwaAbrahama kuti Abrahama ava neIsaac. I chose to differ. Genesis 18. Zvanzi Abrahama akaona varume vatatu and one of them was God himself. Vachitopfuura vachifamba. Abrahama ndokubva amhanya kwavari. Akawira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha pfurai nekumba kwangu kwete uyai. Pfurai nekumba kwangu mugeze tsoka muende zvenyu. He was aware kuti vanhu vari kupfuura. But guess what? Vari kupfuura pavakauya pama Abrahama. Vakabva vasiya vablesa pavaipfuura napo. Nokuti Abrahama
any type ya munhu ari spiritually alert apfurwe nezvinhu zvake. Avabikira vadya vakutesa matutubiki mukanwa ndopa vakati gore rinouya nenguva ino kurati aizekanga akaigwa mufu iwo zvotofu wako une dzini here. Varume kwavari kuenda nekuti kuSodhomu pavakatosimuka vakuenda vakati hatingavanzire Abhurahamu zvatafambira. Kurati hatina kufambira Abhurahamu, hatingavanzire Abhurahamu zvatafambira, toda kunonayisa moto kuSodhomu. Hativanzire Abhurahamu zvatafambira. Kurati varume havana kufambira kuti Abhurahamu abereke mwana, but akabereka panyaya asina kufambirwa. Kurati kuti akatrap a blessing. If you go on YouTube, I've got this sermon, how to trap a blessing. You Google my name, we find it there. Blessing ya Abraham zvaipfuura ndokubva attracta zvikauya mulife make. Zvizhinji zveupenyu hwako zvakauya hazvina kusvikira pauri, zviri close to you, zvinoneedha maspiritual eyes for you to connect. Ukabvunza kuti Bhatimiyo akaporeswa nekuti Jesu aenda kuna Bhatimiyo, riverenge zvakanaka. Zvanzi Jesu waipfuura, Bhatimiyo ndokubva abvunza vanhu kuti noizi ndei. Zvanzi Jesu waNazareta ari kupfuura kwete kuti ari kuuya. But nyangwe Jesu aipfuura akasiya Zakeo Bhatimiyo akuona. Kurati Bhatimiyo muchinda ane spiritual alert kuti handipfurwe nemaziso angu. I will cry more to attract chinochinja life yangu. I'm sure my time is up, but get this understanding. Kana Samson akauraya vanhu vazhinji panguva yerufu rwake, handizive zvawakanganiswa nevanhu zvekuti you are about to lose hope. Samson abviswa maziso, abatwa muchechi chimwari chinonzi Dagon, akauraya vanhu vazhinji. There is hope for you to do greater and more as long you can cry to God today. Samson chaakagona hana chechi akapinda akanamata kuna Mwari. Yopfungwa kuti mshashaona ndopinda kupi? Namata kuna Mwari. Samson prayed to God. Baba ndidzorere simba zvekare. Ndokuvhara tsoka akabata mapilasi akavira nawo pasi. Vanhu vese vaimuseka 3,000 people vakafa at once. Kurati mutrip yawakaitoitwa so akatrepwa hasiri weSamsoni, pakatrepwa vanhu vari kurwa neweSamsoni. Tsika yeRed Sea ndeyekuyeredza zvinokutevera kwete iwewe uri kuteerwa. But kana usati wakrosa Red Sea unogona kuva nemind yekuti Mwari mandisiyirei. But dai waiziva kuti Red Sea yauya kuzodhila nemaEgyptians, waitanga kucelebrate usati wakrosa. Nokuti Mwari pavanhu veIsraeri anoti kudii? VaIjipita vamuri kuona hamuvaoni zvakare. Hariparidzirwe vanhu vakrosa, runoparidzirwa vanhu vakatrepwa. Handiziva problem yakakutrapa, but there is God in heaven. Ari kutoona kuti it's now the time for you to have a great breakthrough. Amen. Mabhonzo aiva mumupata pana Ezekiel 38. Number one thing chandinoda kuti mubate ichokwadi anga akaoma ari scattered, but chinhu hwani chakaita kuti awanirwe favor anga ari inside the valley yakamira sei? Kunoti uku gomo pakati paita mupata. Saka mabhonzo aya akonzerwa nemakomo aya, ari trapped muvhari, but kutrapwa kuita kuti agare ari available for a miracle. Nokuti dai anga isiri vhari painaya mvura aiyeredzwa. Saka ndiziva vanhu vari kukuresista vari kuno, vamwe vachiresista vari kuno. They are there to help you for the next miracle. Nokuti mumupata kuti mabhonzo awanikwe, number one thing, as long as you are available, there is God to change your life. So anga ari mumupata ndo chinhu hwani chinoshanda kuti aripo. So once there was an earthquake, nyangwe anga aripo, miracle haina kutanga nokuti aripo. Zvanzi naEzekiel pandakaprofita, bhonzo rimwe nerimwe rikatsvaga rimwe racho. Kureva kuti yaadhipa now. Haisi nyaya kuti uri available muchechi, but are you rightly connected to the things of God? Nokuti inzwa kana mabhonzo anga ari mumupata, akadii kungoprofita akava vanhu. Zvanzi pandakatanga kuprofita, hapana kutanga kuuya nyama, bhonzo rimwe nerimwe rakatsvaga rimwe racho. Kureva kuti kana vanhu vaa muchechi vaakuda vhangeri rinovabatanidza naMwari wacho achavaitira munana. Nokuti pamwe pacho we are just scattered, we are available, but we are not connected with God.
Amen. Bonzo ndo akatanga kufamba bonzo kwete nyama bonzo. Chiprofita chinakunza nyama, chiprofita chokutanga chakaunza order. Bonzo gari chake limwe nacho. That's why Mwangirosi mbama Abraham takati, where is Sarah? Yangu anzi korendo weni kwa hino chawane mwana. Mfunzo wafo wati sarari kupu. Kulewa kuti ye mwana ikana ungata receive. Make sure ode mkazi. You only get Isaac when Sarah is available. Tinelano hapa tuze kusia kunaMata. Loki prophecy ya wakapiwa. I will not understand that the connection that makes it happen. Yeah. Anyolo tenda kuprayer. NikunaMata relationship. Kuti mwarabu ite doctor. Tunata to resist him. I will not funda. Unatenda kuti mwari with God nothing is impossible. But bakesi yako ashidi. Be a doctor in the name of Jesus. You know yourself better. Yana bonzo lisini panelimu elacho hapa bude muna. Na uti chidaku gatula mpata na mngari. Masoja wanu. Satakana as long my bones are scattered. There is no need to preach about the coming of flesh to bones that are scattered. Yes, it is. Atukongo pinda uchinchi nodatu unakirwe. Monopari ziru wakuuya kwe nyama. Ime muri scattered. Nyama isi kuya kugadzira ezombi iri kuya uzogadzira epese. Saka bonzo remaoko rinotsvaga kune mamwe mabhonzo embavu remupimbiri rotsvaga rimwe racho rochitya chakatanga kuitika muvhari kufamba kwemabhonzo kakakaka chitsvagana kakakaka varume richiparidzwa kudai so funga kune vana vako usiri kugara nawo tisati tataura ropafadzi yaMwari bonzo pabhonzo racho chokumba kwemwe murume ndoka unodada uchitaura kuti tine mwana ari musango enda uchituka mwana kumba kwamwe kusango andine mwana wari musango kumba kwamwe munhu idarafu so utochengeterwa zvako wakuti musango sure my time is done bana upedzi ndokumira tisimudze tinamate zve I need to give people to my brothers. Father, we thank you for your word. Muzuva rekufa kwake he killed more. Business rake rafa, but as long achinyengetera kuna Mwari, a testimony will come out. A testimony will come out. Baba wakatendeka. Samson was trapped. Musoro wakerwa are inside the tent and the temple of the Philistines. Meso abviswa, but the victory makamupa Mwari. And this chakabviswa muupenyu wake, but you can still grant him victory in life. Kana akabviswa basa anakubviswa ropafadza. Kana akabviswa basa anakubviswa blessing. Baba muropafadzei. Samson akabviswa meso asi makamupa mari results aichaka. Baba nyangwani zvakabviswa nevanhu ane mabasa akadzingwa nevanhu. TaNamata kuna Mwari unoti kana anzwa munyengetero waSamson, he can give results to a man without eyes. Unogona kupa munhu upenyu hwakanaka asina mapepa ekufunda ainawo nokuti muri Mwari nzira dzenyu asi nzira dzevanhu. Baba TaNamata nekutenda as a nation Zimbabwe, no matter our economy, our eyes of the economy are taken off, but our God is still on the throne. We worship you as a nation Zimbabwe. You can bless us. You can change our lives as Zimbabweans. You are not blind, you can still see. You are mighty and powerful. Thank you, Father. In Jesus' mighty name. Amen. Amen.